23. Ndakazosunungurwa akanga ndakasungwawo ndakazosunungurwa ngoma Yes. Yomo. Vai ukarangarira. Umwe nomwe wabva nezvano kuti haini. Machipata totopei. Obata handitinopa ine kuti dollars. Chidoko izvozvo kati pane mwoyo wedu unoda. Chakakura. Asi ndapanapa ndorangarira kuti asi nemukoma wakati asi mhonosani. Shoko raJehovha rinoti imbosiya. Ndobona nemukoma wangu. Kadi sekuru, mwana sekuru. Vaitire kunoita andimani. Pakubara kuti chidina machina. Ndoenda nechipo changu ndinochita Jehovha. Tine chivava ndone chirembo chekuti kana mangwana tapa nemwoyo inoda zvinowedzera. Vanozwika ivo. Rugaringarenesi. Kana uine chipo chako chauya nacho nhasi kuchira kuti Jehovha Mwari nacho. Kana ukarangarira kuti napozo kutobata kuti anhu zviringadzikauri handizve tisatore mhosva kuti unonzi ndokutongetiona mumasangano topanozi kana ndakambovatenda vachimusedziye pamutende rugaringarenesi hapana vanobvise mari kuvatoti vabvise milioni tanga wazvichemura kuti chipo ichocho kana chichinge choenda ngatwai uchizora Jesu oti
Zipo zvaiti icho chemunandakadziyo makuri wamese wai wabvisana mwoyo wose haana zvaanopomerwa haana zvakashatazva rugarikana nesu ndachari kuramba chimwayo rugarikana nesu achari kuramba gore roya achari kuramba tomotinga tichinyoti zipo zvi zvinokana zvinokana kuti zvikomborerwe zviwanze wazvisingawanzi kuti tinge tiri pedu rugari mazana mwari rugari kanoyesu panokuzinge ndati saizi zvishi kana jomoro mwari wakarumidza tusendi dzechikadzi kuti zvakanaka tikakomborerwa zvikawanza ko zvedu ndati mudharo wangu wakati musakoshere mudenge kudai rokonga rutandavara asi ruchitandavara ngazvitandavara hama hana yakadii yakachena saka umweumwepamukovaba achaiwa profitas ndipaoti makadai 2000 yakavashava asi mune mhosva ine mumurine ende munoyanani avakane tusenzavasi dzakanaka vakabati wene mbuya vanomerana nefemi yavo yose achifambi chipocho kana kerekai haifambi saka munhu wese pagedha kutoti chipocho chikaita $15 mwari unoiwedzera neimwe nemamwe mawedzerero dzoko dzepa 23 hapana kuzika amen ndinokurodza mashoko pa naizvozvo kana wada kupa chipo chako paaritari sezvatakangana tinoziva tese kuti kana ronzi kubhigisani kana kupfiga gore kubhuluwayo kunonozi kumwene wako ngauve necheunacho chinotinda jehovha mwari ndashoko rotaura kuti kana uchitinda jehovha mwari usauya wasina churu kunokuti mwana wamwe paani zvezvi harina kutanga nhasi shoko iri naizvo kana uchirangana kuti wamuno pachipo chauna jehovha mwari ukarangana kuti inini vanhu ava pane munhukadzi usiri kufara deni ndiri munhu ukapano kwendinoshanda uko avafari deni handina kuti garai nezvipozo yenyu garikanoyesu makozoaino kumaparamiri andindinyaya kunozomaaatiisa ukandidzisa izo inyaya kukotaura zvinenge zviripo nekuti ndamuonozoti munhu mashoko ataubvaya kuti ndikunoyanana inini sekuranga handisati tayanana ine ari pamutani handishainisi $2 dzangu ngadziuye $2 idzodzo ugaikanonesu ndionenda rii pamutani izveshindanhasi inyaya kutaura zviripo ugaikanonesu asi nyaya inotaura kuti hatichai kuti gore rinaa tinge tiri pano hanzi kana enda dzoka unoona nyaya yekuti shokora mapozo zvataura rati uri kuchivu asi unosikira wabatisani ndivani osiya mabatisa ziso wangu vachisamba ndizvone vabatisa kuti ndachida kuisa 2000 yanga ka 2 kg kesi yangu yeumina asi muona vachisamba chibatai ndiromukolodii ndopere kuchivu chero mangwana chinokusana mangwana zvikwezo tinozvida kuti kereka imire rugarikarenzi handizve munomonyereri rugarikarenzi kana zvizomoti ndizvi batisai mene moyanana nehama dzenyu dzinosinazvisana nadzo kana mine zviri zvavakapara endai pashapo vakuono kana dzimwe dzenguva tozotoona vamwe obva vasina nemagebezi pashapo asi mechinonga nezvipa unoya wasika utamasiya woone pashapo woya wasina magebezi asi chikodai tozekuti nendavo zvipo zvinozvinokangasa kuti kereke ivako kurapa mongokani mabhondi sekuraoneke gore rinoya mokanda zvemabhondi gore rinoya ndoti toite chiverenga uchipedza mufana wanga ndati ndozoenda mangwana masikati izvo zveshe pane chikamu naizvozvo kana wada kupa chipo chako paaritari ukayeuka pakarepo kuti wakatadzira hama yako siya chipo chako ipapo pamberi pearitari anga waenda unoyanana nehama yako wozouyawo pachipo
kumize kuchako chokomborero Mwari wofara nacho Mwari woropafadza kereke yedu yovakwa nda chakarwa nevanhu vatsvene tore zvipo zvitsvene amen Krista komborero mashoko mashoma iwapo amen Saka Mwari ngatiitire zvakanaka zvikuru nokuti shoko rinotaurwa panapa rekuvake imba yaMwari ishoko rakakosha zvikuru rinodiwa kuti munhu unotanga kunzwisisa kuti imba yatiri kuvaka munhu watiri kuvakira wakakosherei patiri chii chakakosha kuti Mwari ave neimba nokuti tinotosega tikangozara ipo patiri panapa vamwe vatori nedzimba mbiri dzimba dzokuti ma4 rooms 6 rooms asi ukamubvunza mukazwa kuti wakaivaka nemari imba iyoyo imba imwe munhu wakaivaka pamwe nekumatauzendi akatosvika akatoverengeti awakavaka asi mari iyoyo kuti udzinde pakuvaka imba yaMwari kunomunetsa nokuti imba yaMwari kana mhepo yekutenga ikazara nemunhu unogona kuivaka wega paMwari muno asi kana isati yapinda zvauno zvinongopinda pakuti kude kuonekwa here mukangozwa robadzi munhu unodzoka mumashure ndazvishongorero rakotaura mukuru uchatanga wati umwe munhu unodzorerwa mashure nemukadzi umwe mukadzi unodzorera mashure murume umwe murume uchidzorera mashure mukadzi wake zvazvizvo zvinokwadzo vamwe varume vakatendwa nekuda kwevakadzi nokuti nanhasi uno mukatozwa vanhu vanoti haini adageza maoko sapirato asi akaita kuti pirato ugeze maoko imboshamukadzi Varovenesu. Saka tine shoko ratimukomana wagara izvozvizvi wati toda kuti vanhu vanzwisise toda kuti tinzwisise tizare kuti kana ndikakanda ndikabvise mari chipo chandinobvisa pano maguhwa rinofamba pane vamwe vanotoita zvekutoverenga vechicalculata kuti mabhini wabvise mari yakati mashava wabvise mari yakati apepere wabvise mari yakawanda ndindiki shoko iroro kana rikakuroka munzeve dzevabereki venyu vanoti kudii vanotoda kuti zvazvinoita mari zvipo zvatinobvisa zvinoita here nokuti pane umwe murume wakava nemukana wekuvaka imba asi wakarambidza maoko wako akatsuka ropa asi uchavaka mwana wako saka nhasi unotoda kutaura shoko rekuti maoko enyu asatsuka ropa zvinoita kuti munokonzeresa kuti imba yaMwari isavakwa zvinoita kuti gore rega rega tinoramba tichingoti ngativake imba yaMwari asi imba yacho kani foundation hapana asi tirimemba panapa ndakamboyazve panapa pakaita makaita kuti ine zvidhina makati nesimeni kana zvinhu izvo zvichiripo fine zviri right ngatifaite zvikuru kuti zvatinoita zviropafadze itai kuti zvamunoita kana vakazwa vari kumusha kwangu kuti kigeni wakabvise mari yakawandisa kuti kereke ivakoti ani wakabvise chinhu mari yakawanda mai vanofamba vatsiri vadzikane tsoka yavo kumusha kavadzikane tsoka vachifamba vakatwara matenisi acho kudai ndozvinoita nambui echiti anopisa
akatemba ndini aikona kuti vasikane tsoka imutsirana vakatenga asi muri number 1 kukupleje ngatiite zvisingaiti kuti basa ramari ridzoko mumasure zvamunoita ngazviiti ngazvikomborere vanhu ngazviite kuti mainyango chiri chigaba ngavati anango endai kuchechi mwari wandiitira zvakanaka zvikuru ndada kungoti nota mvura iyo yedokudinize vana vangu hukambota ino baba kune musangano toendawo ndikati yanangu kunonaya regai ndikude ndega ino atendine toenda ndatoendaaaa mafambiro enda toyangu nato asi tikatimboti toenda kuti macho ariyo kwamunobva kunonzi mvura yawandisa yekuzvishavane ndokuna macho pamuchingwe memosa ndokore kwaari macho saka tukati baba toende ngatiende ngotonyanye kuda zvokutamba-tamba tinozvifarira ndikati nhangu mvura iri kunaya purasi anakefiyo pakwede kunoitwa zvimadorotaona mwongo warumbirwa mapurisa ndikaverengati hanangu garai tozomona mangwani ndikaendeendei tukarakaunanesi vane ropa rakanaka zvavakagoni vane ronga mabhajeti avo tiisa mari pamberi kuti ajobha regai ndipindimati amari rokarokuda yekwamwari madini tukarakaunanesi tukaraona mwari munozombangu une ropa rakanaka zvako mugoni unoti wakagara namayoirikwa kuti varokaronga kuti tode kuda tode mbambaone tendemabise yekwamwari isai apa tozoniikomwari ndinotendeka zvikuru Deu baixo.
Itayo futi. Rekoda yopesi. Numbra. ndakarovera pandakauya kunobasteri apa akada haiko zvino ndejandisipambe futi ndejandisipambe
Aya, ausifika kwa. Tirana kwa yarira. Dero wangu. Ndio. Wasi wa like that. Banku. Director yes, kumbe KTV So if it happened don't chimbandidzidzisa kuvamba ndoti jare zarema Exactly. Mapindi zvekuti mukaona vanhu vakaita sevekweduka mukangodaro chete vevana vatosimudza kudhara easy kombe unovamba sei chune kuva
ungafamba sei Vanese kutoa nechidomo chimboita tizidimbo Bomba vanozanganisa kandinozi havaimbi standard. vanozanganisa ndiita timbowa ndakudza ndidai Ndida chitozoita zvetoa aiyo chikuchudira bidaro all right fine ndomirira eja Amen. So far the conductor this thing what happened this is bro wala moki okay unaenda kesa fight tu okay bro pasina zvipinganidzo
Kuti
nawo vatasvika ipapa ngatisabva patasvika mametiri mababa tinenge takaenda ipapo patasvika apa titori murwere rakanaka ngatisambotaudzira kana kuteoka shure vanhu vakatokanaagora munhu waudzwa kusateukasekuti mumboinei vakuteuka hanzi vakatati gwere munhu gamakristu saka isisukatisamoteuka ngateekatatafowa magandaka vaidza muhori kana advance vokuvamuno kutenda ndikonutakungofugwa gamakristu saka advance nezvatatakanasese ndoba mashokani ipapo ndoba tinoenda ipapo advance nezvatatakanasese vazvidava kuti tinokuti noupenyu katika tichisvika kuno tikuzoti tinosvika apa tirivakaendarekudaro zvichava kuti ndinozonoka kusvika asi tisvika pakati panekaakuti direction ika ichioneka ipapo ngarimakrisi ndozvivavazva chedu ndozviviro yakuwo amene zviro inodiwo asi ndozviviro yangu kunana vanyana baba vamuno muno Bulawayo kuti zvinhu zvomunoita ndazvitenda ndazvindinyengekera kuti zvinambe zviwodzera kuti zviwodzere ganda kristu unowodzera ngati ndibondidza yamuno kuti ndodini varemakristu chimbondidza yamuno kuti ndodini wokuitira zvakanaka saka ndinodeda nenguva yakapona vakuru vanhu vamavika nabvarime rikapinda mukati menhape rikabate basa mukati memwoyo wape ngarivanotenda nguva ino hamundosvire nguva kuva kunena jesu varikomori gare vanhu vamwari hationa vamukombi vaita zvinasozadzisira vemene kuti chechi iriko kugare kwamwa apa kumbogoreka chekizozvira chechidiki vachazonyatsofurukura ivo vachaenda zvokuba asi chechi iriko ngavanhu vamwari vakuramba tingotenda vanhu zvinhu zvose zvakanaka ngazvitenda zvikasadero zvinopedza mweya vakutenda nechipo chatawana taona mavhisi anokwanaiwo $851 maranzi aita 310 rands 370 bond nezvakulejewa mombe yokwanyamani netubhegesimen nedodi notenda mwalaramba achingoropafa maoko apa amen ukarekomori ukare vanhu vamwari ya zvanyatinotaura zvichanyatsotaura nevanozvitaura kuti chechi iri pano tichangoshifuta chete mwari vakatikomborera amai muchitaura kutaura kunobukai kusitongo namunhu nemoti tese taimao ukarekomori amatoona zvitose pane imwe yaitaurwa taurwa itori inuwani pamusoro pedzimwewo dzitori zvinoreva kuti kana kuri kuti mwari ati tione zviri pari chiwana tinove simba kunamadziri pane zvizhinji zvatinoona zvese zviitwa namwari tineimba yakakavhura uomamuya nedzimwe dzatakavhura vanhu vasitorina dzimba dzavazowanaoo vanhu vasina motokari ndogarikomona taifamba netsoka kuti
kana eimba uinoyo chichemo chedu chakungoti namuti rugareko mwari anomuti nemimunga tinyengeterawo zvinoita zvakanaka rugareko mwari takati titi vhiki yapera zvemuchati tatangoti dii toda kuti tinyengetere vasikana nevakomana kuti michato idi futi iite rugareko mwari muchato chechi isina mamari haisi chechi chechi inofanira kuita vanhu misha minyuwani nemishawo yaitawo vanhu ane vanawo mochisangana vanhu vakuru vodzidzisa vadoko rugareko mwari yoite chechi rugareko mwari nezvifambiso zvoita nekokunamatira pacho pasina makondisheni rugareko mwari saka ndaida kuti ndingoti rimwe vanhu vechizenda haunatso kuti wetinatsokugezapo tiri kubikwa akagadzirwa rugareko mwari avamofukuti nguva ichitambudzika varipo vanogonawo mwaaaikupazve unotogadzisisa chinhu choitwa rugareko mwari vanhu vakunyatsa kugona mubulawayo panika nyaya yekuti zvechechi panokudii akugona rugareko mwari saka pane mashoko ataita kuti titsinhidzire pane mamwe ese because izvozvizvi vamwe vakatovhara nekuti sana maimene vangu vaidza ngoma vanosona hembe dzatakapfeka idzi vari kutovhara nana maichipari vari kutovhara pana edgasa vakawanda vari kuvhara rugareko mwari saka vakutende kumushandi kunona zvakaita vuraikunayo kudai vanenge vatonzwi mapapu saka tiri kudzidzisa nevari kufamba kuende kumusha nokuti nguva zhinji upenyu hwenyu hwamutauni saka makungosangana nerimwe timu futi rugareko mwari romona zvokudzidzisa kudzidzira kuti kugara nayo imi mani mukore musati mani munoti 12 months mozoonana mozodzoka zvepamajairi saka kuve munomboona naye munodzidzisiwa futi rugareko mwari kuti pamara kuenda kune umwe kugara kwoukoko imimi mako kodzidzira zvokuti mugare nawo uko rugareko mwari saka kuti zvisarere kukupai maproblemu munovhurirwa bhaibheri kuti pamakuenda kwakadai munhu anobvawo kumushature kutaura anosaoenda kutaura maroode magorigori kuti handizei munagezi unopotawo masenaudi ugezirumesi rugareko mwari unobvawo kumusha unodzidziswawo iwe mutauro unobvawo kutaura oendawo kumusha unodzidziswawo unozobvawo riwo musoro zvimbe kuda izveinyaya osvika kumusha zviya uri kutoi nawaekuisepi kumusha vamwe ndo zvaasinga rugareko mwari saka unodzidzisa zvese izvi rugareko mwari namba amaani kumusha anenge ari munhu tinomudzidzisa futi mwari aungozvibata nango munhu uchidraivha so unenge uchitonamata kuende kuzvichavana rugareko mwari hapana kuti pakati eregai tione kuite zvinhu tienenga yatotimirira rugareko mwari kubana so makazokutika hafu tapu munhu watovapana
wachipiri 1:35 izwa kushingaira kwaukristu kushingaira kwaukristu ukristu unoshingairwa unoshingairwa zvese wakachenji wakamushoko wakaindichaji akauya kumushakuya akaukaturudhau kogara namai zerako akakona kumushaunoroja unonoroja nakozve naipekokudza inhamo munoti inhamo yange yakatakaterefanari kumushakuya vanobapfuurira nemwenji vraiudai vakunyazveipuri vakukuma nemugazi amunazvemasendimoti asi iyoiye yeuswa yakazokugadzwa zvakanaka ima inobatorwa kubatambana nemugazi mubaba mushawenyu hamusinderemaruwa mondini hamusi wenyusha kuna kunozwa vanozvinemutereza kuti hamusindaii mabano zvenezvi unotauka zvakaoma ure kudai murumene mukati memuniti tsvinai yakashata pamutarana kokuremaisai adiki ichaisai yakanaka yaiswaukiri rugare komao aimikitei meeting nokumusha nokumusha azvino zvinode kumutsa chipari kubakone kuti tenderere kusha kuya kune simeni kune faturwa akaimba rumimwe wotione kukudezera tenderere unoona mufundisi zvakaita mufundisi wezvavanomakati saka ukatitendei pasenipokuti kugezi ukazoti mukadzi sezvounoziya zvine muzi chiyotikatsomuzi paende kuseri kwehozi masikachakari namunge osvikamazidekuzarero munotsvakawo zvokudai kwokugezera hamanesi mashangani hamanesi uswa kana mapapa mukadzi ogezere makati kwenjendai kuseritorooza kushingaira zvese wakaita kunozi kwako uri munhu wakaita zvokuti tore kwake chechi munoramba wakadaro mwari lesa wakadaro rugarekomo shingairei paukristu unoshingaira zvese vamuni zvese rugarekomo chikristu chinoshingirirwa sekuvagani endai kumushai kubavamusiwa hwano munovhara kuchivamusiwa hwanijani hwanipedzwa murimo ukumaripo kuri kungotendere muturumujera tenderere makazibwingo kumusha kwacho rugare kuma endai kumusha munoona mai nababa kwakupinda mumunda kuri kusakura rugare kuma anditendema yakazongojamie manzi batino kuti takadzaka mai kuti
Yo non c'ero a capire un po'. Vai.
nayi mambo. Baba makanaka. Ati umaona ichia chandanga. Aiwa. Chokutsika katatu akakabvumezia. Ichia mazizia. Azochivhara zvangu. Aiwa baba. Aiwa. Pariwe. Wongo nayi mambo. Akana kangomutenga ma. Amen. Yes. Zvakanaka rugare vatenda asi mwari wenyu vakuru vangu ndinomutenda zvakanyanyisisa
kanyanyisisa kubve kwakuru kusvike kumudoko wokupedzisira. Mwari wenyu ndinokutenda zvakanyanyisisa. Neshoko riri remunotaura rekutenda Mwari ishoko guru. Nekuti gore riri dai Mwari ukatibatsira kuti porege kuzoite rimwe gore rakaita serori kana kuti ringatozodarika kushanda kunake irori. Mwari ngavati tine nyasha nekuti gore riri rakakonesa zvakawanda rakarwadze pasi rese, noti Zimbabwe yega kana kuti noti mumba menyu mega, asi rakarwadze pasi riri rese zvokuti nekudai kudai kuungana ikoko kuita itoti maungaite tosimita nana mashawaya kuti tichazviita, asi Mwari nenguva shoma shoma wakatitendera kuti tidini tiungane. Nanhasi unoti tori pano tikutopupura nezveshoko raMwari tikaungana sezvinezvi wakambozipodikana vanhu 50 zvikazvinyapo iyo zviripodikana vanhu 100, asi makwene kefii kuti nasisi ukoko munhu unofana kunga wamumba kunga mweya yehondo yavakaona namamhene zvigare maziyo. Saka Mwari tinomutenda zvakanyanyisisa nekuti watibvumidza kuti tiite basa rawo. Basa irori ringera Jehovha, zvese tinongozviisa muna Mwari. Kuuya kwamaita vakomana vabve kunzvimbo dzakasiyana-siyana, vazhinjiwo havo ndivazive kuti vanobve pazvishawani apo. Ndinokutendai zvakanyanyisa nebasa guru iroro ramaita. Mamanikidzira kuti musvike pano. Nguva ine vazhinji vakubhajeta zvokuti tiende kumamisha ekukotengawo zvakarerai zvokuti vana asi bhajeti iyoyo maiwanisira kuna Mwari panguva ine kuti ngatipeta zvaMwari zvaJehovha. Uyezve panguva ine ikazva mukuru watanga kutaura panapa nevazotera nevamwe vaterazve vaitaura ngezvekuvake temberi. Temberi yaida kutange kuvakwa ndiamashawa pataamamhene kauti nemimi neuyo neuyo kauti nemimiwo zvakatsvakire kare. Jesu usakatomboberekwa vana Dhavhidha nana Soromoni mwana wacho wamurirwa nezvamutaurwa ngezvavo vakaivakawo temberi ino vamboita zvekuvaka aidzi maaritari. Aritari yaidzidze kuti chinhu checheche yenge ikapita sei avana mamhene kaunaka amashawa neamwe vamwewo vanoti yeregerege kudarikeini vakaziye chizviro chekuita aritari yenge yakambomira sei, asi yaitoita zvekumosunzwa ikopabvanayo yozoizvanayo, asi kwava kuri kuvakira Jehovha. Saka kuvakira Mwari chinhu chakakosha, chinhu chinodiwa. Chine dzimba dzetinovaka, chine mimwe misha yetinovaka mumadhorobha muno inofuma misha chaiko chaiko, asi misha iyi haivakirwi Mwari. Haimbozoui techingounganidza vanhu kuti vauya ndokuitirai munokuitirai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 
Gare mazioni. Gare matenzi. Ereke wena. Vakorinde vechipiri 9 verse 6. Gare kumotangira pane arini yapedzisirwa iyi. Pane kugara zvinhu zvizhinji. Murume watsanangura panapa munhu unogara zvinhu zvakawanda. Munhu iyo unokohwa zvinhu zvakawanda. Atingafananidzi munhu une mombe imwe nemunhu une mombe shanu. Nekuti mombe shanu dzenga pedzinobereka dzinenge dzati watei. Asi une mombe imwe peinobereka 1 and 2. Saka ndopa kusiyana kwemunhu wadyara zvishoma nemunhu wadyara zvakawanda. Munhu wadyara zvakawanda zvinokurumidzawo kuwanda zvinomautimulaya. Inonzi times vechirungu vakomana anodzidza akanzi multiplication kana wavadyara zvinhu zvakawanda. Asi kana wadyara chinhu chimwe inonzi plus. Tugare mazioni. Amen. Tugare matenzi. Tugare mazioni amai. 1 plus 1 inaita 2. Atinoka zoti 2 times 2. Yeah, 4. I said 2 times 1 2 plus 1. Zvasiyana. Saka zvinode kuti tidyare zvinhu zvakawanda. Tikadyara zvinhu zvakawanda tinokohwa zvinhu zvakawanda. Vana mai munozvizwa here? Tugare mazioni. Ungana takagurusidza kare. Usiku hwekupatana. Asi vanhu vazhinji vatovacha. Usiku hwekutanga mamineti maawa mairi atatanga ndio pano. Asi vanhu
vatokurirwa ndizohope yokuti minyenge yekudhara zokuwata zvicho nderega ndikazorashika rangarira chinhu ichi rangarira chinhu ichi vanhu vamwari anodyara zvishoma achakohwawo zvishoma rugare ani uchadzokorera mwana wamwari mashokani anotaurwa ndipauro pauro anotaura mukati mekorinto inezvo zvinzi nhasi uno vakuru hama neshamwari dzinotaura mukati mebhulawayo naniriwa nebhulawayo inini ndinokuudzai chinhu ichi dzokora panamba 6 rangarirai chinhu ichi rangarira chinhu ichi nimi vana mashava imi ani naani anodyara zvishoma ani nani munhu unodyara zvishoma imi vana nyika yeramba achakohwawo zvishoma muchakohwe zvishoma imi nekuti munodyara zvinhu zvishoma uye ani nani anodyara zvizhinji anodyara zvizhinji achakohwawo zvizhinji akakohwa zvizhinji nekuti hazvingaiti kuti uine mombe imwe kana kuti wasive kamuna kadokorekure huku hwematani nematani unobatirwa anonotemwa mazara ari tsika dzekuurai unotemwa kuti idirisi ndokuti kumire zvi ndongati warimeka mhakete muhoo muromo wonodarike munhu une purazi uri maketirakita idirisi mataimu rugare mazioni rugare mazioni odanotanga chakuongorora ukazoisa chikukozisa mwenye iletakaisao inokamboni mange pamosoni mange jobi imakatoni mange chirakite rovai munhu ndomamurezozumune zvipambu rugare mazioni erenga muromo panamba 7 ya munhu mumwe nomumwe ngaapese zvaakafunga mumwoyo make mumwe namumwe chinhu chipine kuvakaipa yamwari mumwe namumwe ngavopasi zvaakafunga yepachia zvako usasiyanisa nezvawafunga rugare vatenda kuna hagai tichagotsana kune vashokaro aikone kusiyanisa nezvavafunga zvavafunga izvozvo baba vamhiri ite izvozvo zvakabva vakakufunga izvozvo musapesanisa tinotizatidzidzi zvavakafunga mambozwaeranhangwari panamwe namwe atobve kunana zvichana amwe atobve kukwekwe amwe tabvapanemamwetumwari amwe tabve paguchena asi pane zvinhu zvavafunga avo akanobvira kana kutozvifunga pamwe tuuzisiriusibve umwe waiwekumwe umwe kutanga muna jairo zvonamachijairokuti ndosvika pulaimaijairo kubvisa zvakati asi zvezvatakafunga izvozvo musapesanisa hatimokubvunziri asi makazvifunga muna mwari wenyumini unoziyana namwari wenyu zvamakafunga izvozvo chiitai zatisememene musapesanisa rugare mazioni vaitaura zverunganirwana onini rwanananianosabira kuti dadi murume wako zvauya nazvopanapa izvozvo zvamakatenderera ameni gare wazioni ino zvamakafunga izvozvezvo ndio zviri kubvunzwa zvekuhana mane kuti vazobvise tubhoni kuti ndize imama vaipawe ndichauya nekanyisa mazano ndichauya nemarandi mapesaniso saka zvaiti zvikapesana zvotonotoenda upenyu hwenyewo zvotopesanawo ereka Hagai 2:1 zoro shoko kubhuya kweimba itsva kunovimbiswa ndinokuvimbisai sekuprofita Hagai kuti kubhuya kweimba ibaine ichabwinya rugare mazioni muchavakaichanaka apana chinoromba panapa chamunorongana Jehovha tisingazobudikidze tisikazoitiki chichaitika mutai vakaipa iyoyo asi ndikutaurire kuti ibaine ichakosha ichahwinya ichanaka tesinotese chatoyevawo rugare mazioni izvozvizvi anhu ari panapa achaukai panapa anoramba achikokwena kwene miro mazina achauya kuchipa zvemari gare amazina achauya ouya makapaita takaba achajemari ikozi nekakakasibhisi ngatipotewedzere mari yendaniwo
pazuva ramakumi maviri nerimwe romwedzi wechinomwe shoko rajehovha rakasvika nokuna muprofita Hagai richiti panamba 2 taura naZerubhabheri mwanakomana waSheriteri mwanakomana waSheriateri mubati weJudha kuna Joshua mwanakomana waJehozadhaki muprista mukuru nokuvanhu vakasara ubvunze kuti panamba 3 ndiani pakati penyu vakasara akaona imba ino pakubwinya kwayo kutanga munoionawo sei zvino kuona kwenyu haina kuita sepasina here panamba 4 asi zvino chiva nesimba iwe Zerubhabheri ndizvo zvinotaura Jehovha iva nesimba iwe Joshua mwanakomana waHazai mese munozivana mukati menyu ndinokukumbira kuti chinhu chinechi chemunoda kutanga chinechi chinhu chinechi chakakura chinhu chinechi chinhu chikuru chine miedzi chine zvakawanda kuda kuti nyange ndiri ndega hangu inozviti kuvakika 1 room kuti ndokuti hangu ngatisati kemazeni keuswa zvine dambudziko rakakura zvinogomera wese neumenikanotakadai kanozviti naingoti ndiri kumboaka mazana kwakakakaoma ndiri kuvaka mazana kwakakaoma saka zvinondizondimedinenini chinhu chikuru chemunorekineti zvakaoma chendire kuti ndamunenge muyari nemudzimba dzenyu mupango mupurisida unotogona unomunene kutomukirana yenyu kubaandinenemashukudi mayoni zvadini kubaanditsavo kugomuke mahembe kubade kuti ivaemanetsavapa nekuti satani panonekike chinhu chikuru satani unomira nesimba gare pasi ukara kwakamira ndozodaro rugare mazioni satani panonekike chinhu chikuru satani unomiramira wonemba kuzvakwakobeke mwanakomana womunhu satani ungamiramira sei tailekureva mozisi kuone kuva mukani vana vaisraeri shoko rajehovha rotaurira mozisi kuti chenda unotora vana vaisraeri uya kukenawo satani ukanopinda kuna farao ukamiramira zviri kukaite minani yakawandisa asi farao wekurapaka kusunge mwoyo wako wechinamba inosaka izvozvi zviimba iyeye munode kuvaka iyoyi pane maminamina akawanda anogone kuitika asi zvese zvinotimirai vakasimba musamudzokeri mumashure kakubofuraeka kucheuke mbiridzi endai meipoa forever kauraya mudinava
Thank
Hallelujah.
wakazovonga wakuparidza munomo wofananidza neshoko remubhimu nekambe rugare maziva shoko irori wakarifananidza nemaitikire ekorona kuti pane mumwe murume wakati waende kovhima waende kovhima pakushaiwa zvakashaiwa kwakubatika yatinobatika kambere kamanuti kabanya kwakutotora kwakutesi muhomwe yako yebhati kwakutotochikudoro kuti mai vedu kumbe anotidai zvisiro kwazvo zvechokwadi anotidai kwakuenderapo kambere kake yakarimo mumurukasomupurasitiki kambere kwainovainepiri kuvhara vautinepiri kuvhara kwakurwara kwendema kwakurwara wogomera kambere kake kwakuona kaona kakadake kuchinu imbebe makutochisonerwatisakanyaani apamheneutoononu aidaisaiiko domaaakutotisawanaaei ikaezvizirakutoapa ikaezvizirakutoapa iye kukorwara siriyasi mberi kunuhwa mberi kukunuhwa ibodizire kuti amukaseikweyataiwa rumootouhowatanimagwemo apasirokweiwa odizogara onoai nekutoyaotetoripamushaka otenosorisoipo odida vazota odzimai yaona kuti mwoyo wako chaitaipadizekutembo apana apana Hallelujah. kutsvake kutenda kutsvake hana yemunhu saka pachikristu vatendi pane vamwe vamusina hana dzakanasemusikonera pana mwari hana dzavo idzodzeza dzakayasunga dzakadzokera pakaitike nhamo kaitira kudziko ausaniri pana mwari dei korona iwaifananidzira nekorona korona yakavhadzira vanhu kundonamata mwari asi mwezvinengazotii asi apana kubasa kwako kwaiwai maswera tulipo ukambodzingirwa mapurisa wotuka kuto wombosungwa motorakuchitokisi asi wodzoka kuti aure gesi ngekuti tofanekurakunepoikuraramise mhuri yako chipepapo unobharira zvepo worakuchiti chiyachiya uchitarisa kudai mapurisa uya wongobharira wombozoka asi kuzotikende kukereke kwamwari apana kunosikere kunochiyachiya mapurisa uri kumakerekepo anakagare kudzimba dzavo nanhatsono zvatsunukurwame nausati vatombaona makerekepo asi kukamusika kevanomasika unochiyechimapurisa uri gare mazioni gare matenda kana nhatsono vanhu vane mwoyo wamwari wokune kuvake temberi yako tichavaona asi vasina tichavashaiwa ngwainevetsako kuzianawo ninosumuka nemagaba awo emari aya uchavatani kubuya apupo Hallelujah.
Is it a special? I'm not All right.